dakashaya panga pasina mbonano mukuwasha kabisa $30 vachitanga kutorana nemwana wedu mbona ichinzi tsvagirai kuno mbonano hapana. Ezvinozvo vaita vana 4 vapenyu 4 vakafa 8 pasina kana kuyeuka isusu amai. Apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Robai runare panamba dzinoti 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 muHarare. Mama makadii? Tinofara, atingotione matambudziko ekurasikirwa nemwana asikana. Nyaya ndafambira panapa ndikutoriwe nawo ndiye kuti ndakanzwa kuti mwana wenyu ashaya asi saana amai. Ndakazonzwa kuti makange mamboomesa kuti mwana wenyu aradzikwe musina kupiwa zvamaitarisira. Mungatsanangurira zvakafambawo sei? Shuwa mwana wedu akashaya panga pasina mbonano mukuwasha kabisa $30 vachitanga kutorana nemwana wedu mbona ichinzi tsvagirai kuno mbonano hapana. Ezvinozvo vaita vana 4 vapenyu 4 vakafa 8 pasina kana kuyeuka isusu amai. Uye mukuwasha wedu akarova mwana wedu kusvika pakumuburitsa ropa achibatsirana nomukadzi munin'ina wake. Mwana wedu akasvika pakuramba kuvhara muromo nokuvhara maziso achishama nenhau iyo. Ndoya tikavaudza kuti tikuda mombe tisati tariga mwana wedu. Ndokubatai muromo. Mungakwanisa kutsanangura here kuti nyaya yanganzi yakaroverwa mwana wenyu kuti yakaroverwa mudzimai ingava yei? Ainzi abatwa nechikomba munin'ina wake murume. Munin'ina wemurume womukwasha wenyu ndiye ainzi anga akufambidzana naamai guru? Naamai guru. Saka mukadzi wake ndobva atera mwana wedu kubhoro, ndobva amurova ndokumupwanyira mabhaketi. Asvika kunokumba murume ndobva amubata futi ndobva amurova. Pakusvika pakuzvimba miri kusvika arusa ropa. Ndipo panova ndipo pakatangira urwere kusvika mwana wedu kuti azosvika pakufa. Alright, tiendera mberi. Saka kuchipatara kwaenda mwana wenyu makaitawo ruzivo here kuti mwana wenyu arwara nei? Haana kunge atiudza, takazongonzwa rarufu. Zvekuti imimi nemukwasha wenyu mamusingatofambidzani? Nokuti papasina mbonano. Ndoziva kuti samai munoitawo mwoyo wekubereka 22 years maingoitawo mwoyo wekubereka mama motiwo maipotawo muchiona womwana. Hanzi mukwasha mukuyu kapamwe dzimwe nguva yezonguva yakahwani. Ndafara zvikuru ndosvika panapa ndikuona kuti panorimwa fodya pamwe gore rino ndopanga pachayapfuma yenyu. Panga pasina nokuti vakatombouya sekuru vacho nasisi vakuru vachida vatonzwa kuti mwana ari kurwara vakatakura mwana hamhino kwavakaenda kumaprofita havana kunge vatakura amai omunhu. Saka anganeka kuvanza kaangana kokuti tirege kuziva kuti mwana wedu ari kurwara. Semubereki ndozati mazano kune mafoni mama. Mune here kana kuti mukana wekuti maimbozokurukurawo nemwana wenyu pafoni muchimbonzwawo kuti zvakamira sei, pamwe achitaura kuti mama ndiri kurwara handisi kunzwa mushe? Aifonerana nehanzvadzi yake naatete ndova aifonerana navo, kuna amai anga asingautauri. Ko imimi sei mamusingataurawo nemwana? Iye anga asina kana mafoni namba yedu. Inini ndiri munin'ina waamai, amai vake vakafa. Saka iye anga nespeech yokuudza murume wake kuti amai vangu nababa vakafa ava handichisina basa naye. Hakungokanganisa kwekutaura amai ndaamai, angava mwana wasekuru vari mainini ndaamai, hakungokanganisa kwekutaura. Asi zvisinei mama, ndotenda kuti makazokwanisa kuuya parufu chero zvakaoma kudaro. Mauya parufu ndakazonzwa kunzi panguva yekuti munhu achiradzikwa ndomba makati isusu hatisokwanisa kuradzika mwana wedu tisina kupiwawo zviviri zvitatu. Zvinozova zvakazoita kuti vanhu vamhanye kutsvaga mbudzi. Saka tikuti pambudzi dzamakapiwa sofa chigumbu chakapera nemukwasha wenyu maakunzwanana. Kupiwa mbudzi kwatikaita pangurupo kuda kuti tiradze mwana
tichinova iye akati anotipa pfuma yedu panyaradzo nokuti hakuna kana sendi raakatipa. Ko zviri kunzi nemukwasha ini ndakabvisa mari but vanhu atezvara vari kuramba kuti handina kubvisa mari. Mune here kana kuti kune sisi venyu vachiri vapenyu pavanoti inini mashuwa mari mukwasha wedu takatambira kuti vakasiya vakudzaiwo chero isina payakanyorwa? Vakapiwa list naimi vanhu pa$30 yaakabvisa. Pane pakanyorwa vakasiya pakanyorwa. Saka ingori $30 yamunongoziva kuti ndiwo $30 yakasvitiwa nasisi venyu pa22 years zagara mwana wenyu ari mumaoko emumusha munomu. Mune here zvimwewo zvamungade kutaurawo saamai kana kusamai vamakamirirawo mamwe madzimai ese kana kuti vanasikana vese kana kuti varoora vese, mashoko amungangosiyiwawo takanangana nechiitiko chiri mumusha munomu akaroorwa mwana wenyu? Ndinongodzidzisa vanasikana kuti kana vakagara nevarume vavo ngavayeuke kuvabereki kuti mangwana zvigorega kuoma sekuoma kwanga zvaita, kuti vatozoomesirana nevarume vavo panguva yekupedzisira tinenge takuita kunge isusu vabereki tinotsinye kana kuti tiri kuomesera mufi. Asi munhu rooreva nguva iripo, haisi nyore paunozvariwa vana 8 pasina kana sendi usingayeuki ava. Tinotenda mama asi nemashoko nedzidziso kune wese akateererawo izvo zvinofunga mazvinzwisisa, kune vese vakagarawo nemadzimai mudzimba. Pashoma ipapo tinoziva kuti tese tinotambura tese takaomerwa. Zvakangonaka kuti pashoma ipapo pamawana ipapo mungowanawo kungoyeukawo kuti mudzimai wangu une kwawakabva, kana tiiwo mudzimai upawo puresha kumurume kuti murume wangu inini itocheukawo kwandakabva. Ndiwo mashoko andingangodzindirawo pane zvataurwa namama zvese maita basa. Handiti saka baba muchigara naamai mune here zvimwe zvamaitawo mabasa emaoko asi family? Ine mabasa emaoko ndeekurima. Tiri kuona pane fodya panapa. Alright, muri murimi. Saka fodya aya ndiri kuona panapa maane makore mangani muchirima? 2010 kusvika izvezvi maane 14 years muchirima fodya. Chandinoziva baba ndikuti panorimwa fodya yakabvuma semaonero andiri kuita aya nemabhaundi andiri kuona aya, pamwe pamunoendesa fodya paipe mudzoka muri kuma 2,000-3,000-4,000 zvingosiyana. Saka panguva dzamaibatawo mari iyi munombopindwa here nepfungwa dzekungoti madzimai dzise patambowanawo kamari katinanapa timborangarira kwawakabva kwawakarerwa? Dambudziko rinonosangana naro paupenyu hwangu shamwari, ndikamborwa namai. Amai vakarwara ndikaenda kuchipatara vakapora mari yangu. Ivo baba vakanaka vakarwara ndikaenda kuchipatara nemari yangu. Handiti vanini vakasungwa ndikabudisa mujeri nemari yangu. Saka izvo zvekuona fodya iyi haisi ndo fodya ndinofanira kurima. Ini ndinotorima fodya nekuti inochisa iyo fodya yekuona shamwari haisi ndo fodya ndokutarisira igore rinozwa ngooma. Asi nomukadzi wangu tairima zvakanaka, pane chiwirirana chirima zvakanaka, hatitenge zvandiri. Asi chiri kundoomesera manje panapa shamwari yangu ndekuti ndiri kunzi handinobvisa pfuma, asi pfuma ndakabvisa. Asi mbona anondenda kutora handindanzwa shoko nezuro richitaura kuti tofodya twese tomari tese toda kutopedza twese nevamwe vanhu vandisingaziviwo kuti ndarambwa yangu. Saka kuti muzoti mei yanga iri nyaya yekutiwo zvinhu zvinhu zvareruka fodya yaenda. Aiwa, tinotenda. Saka imimi mutanza kuti pavana venyu pane ataroorwa yakati wese munawo pano. Saka papfuma yenyu yakauya wei makadedzwa here ana tezvara kana makadya mega? Pfuma yanga iri kuti tizive kuti mwana ari kupi? Ari ukwandiri. Ndiyo pfuma yakauya. Kudare chete. Nedare. Then zvadaro hapana kana svika kana mukwasha atosvika pano ndangoti ko mukwasha asvika kutingetesi ngangouya chete. Alright, mashoko maviri matatu amukasiyo kune vakateerera nevamwe vanogona kuzosangana nechiitiko chamakasangana nacho ichi ndeapi? Mashoko andingataura ndekuti paupenyu ini ndadzidza chimwe chidzidzo sezita rangu ndonzi dzidzo ichiambuka. Ndadzidza chimwe chidzidzo chokuti hongu kwatezvara kunororewa, asi nyange ukarora kwatezvara kutopikisana nezvimwe zvinhu kuti pane vamwe vanhu vachipikisa zvinhu zvokuti hazviite. Handizvo? Saka tingoti kwatezvara kunororewa chete. Kwatezvara kunororewa.
zvimwewo zvamaono kana kune vanin'ina venyumo kuchavapo yambiro iyoyo. Ameno munina vanozvarotsikiro here. Ndoenda kwamuri. Ndazwa kuti muri munin'ina wemukoma ndikutaura nawo. Munova makaunganawo parufu rwamai guru venyu. Ndongotiwo nematambudziko. Handiti mashoko maviri matatu sindoziva kuti semunin'ina ndiwo ngotori mukwasho chimhanya-mhanya. Zvakamirawo sei pachiitiko changa chiri pana pamusoro nesoro? Shuwa chitiko ine zita rangu ndeti Watafadzwa Chiyambuka. Ya chitiko chakaitika romadunhiro chandotwa dhiki. Asi chitiko changa chakaitika nezo chanjakaoma. Wakazvitambirawo sei wewo pamaidya mari dzefodya namukoma muchitawo zvamaitawo munobvirwa mamufunga kuti mukoma ngatimbenzei kwana mai guru. Sepapo shuwa vanhu tinenge tichingonakidzwa but ipapo ndakafunda kuti kwana Tezvara kunofanira kurorera. Ndozvandikafundawo kuti shuwa tirorei kwana Tezvara. Watadza kurora kwana Tezvara iwo kana kwanza wapedza kurora unongodzura musha. Wale tichiendera mberi mukoma Tafadzwa ndizvo. Trudi isusu panguva dzakazonzi parikudiwa mombe 3 kana kuchizonzi takuda 1 zuva ranga rarereka. Makazvitambirawo sei panguva dzacho apo kwakuda kudoka apo mai guru vari mumba guva rachero? Ipapo takagara sedzinza tikaronga takati varume tingaite sei kuti mutumbi uchirara mazuva 3 uri mumba uchaita sei? Hazvichaita. Aregai tingoona kuti tingaite sei titi aneka ana ako tibatsirane tigone kuti amai guru vedu vaende kuita sei kuvigiyo. Funga pakatsvagwa mbudzi 4 vadzaripa mombe vadzauya vabhadhawa zvimwe zvakabhadhawa vatabuditsa munhu vataenda vatavigi. Tinotenda mukoma Tafadzwa nechenjedzowo dzawapo kune vamwe vakati